Zviri sei guys, for the people that ndidzoke zvangu asi ndichiita iri voice over so that one always so chii chikuitika uye zvaifamba sei mukati mevhidhiyo inoi. I think most of you remember kuti ndanga ndichiita this other project last year kunonzi kumasoro kuri kugokwe. That project akaitanga I think around muna June July kana singaresvi. So client yedu yakatibata muna April ndobva ata Sharonchi, I've got my own plan yange yakatodraw ne vamwe vanhuwo I don't know them, but then yange yakatodraw yakatwa zvese ndikati send me the plan tione, because normally nangu ndoda kuti sei ndoda kushanda neplan yakadrawa, because ndadzidza zvakawanda mukushanda nekutaura muromo kuti ndoda 3 rooms. Kana waisa 3 rooms yai munogona kuzonetsa neclient yakuti iwewe waisa 3 rooms idzidzi hasodzana nchida type iyoyo, saka mukuzviona manjembe edu ndo zvayakazobuda yakaita yaivakwana nababatanya muri kuona nemastondi. And if you still remember that yesterday ndeyekudhara saka ndakangotora video ndobva ndarichengeta handakwanisa kuita sei kuripublisha. Saka ipapa pamukuona apapa pachangopedzwa kurufa, vanhu mukuona avo marufas vangu vachangopedza makapenda actually ndo vakachangopedza kurufa vachitogasa zvemadhoo. Then inini apa futi tatawaira nana vazhoo vedu vaivanoita zvemagetsi, you know kuti kana ndiita zvinhu zveconstruction izvizvi ndirini overseer paground wemuridzi weproject. Kazhinji kachoni kana uclient asina vamwe vanhu vanoziva nobva kuti Sharon ndokumbiriwo undibatsire kuti unditsvagire kana kuti vanhu vemagetsi, vanhu veplumbing seapapa ndoda kungotenda hangu client yedu yekumasoro ndoda kumwarika ngavati kuti client yangu iyoyo igare kure nemoto, vakanditrasta nezvinhu zvakawanda paimba pavo. Apa mozviona yakarohwa zvese ikapedzwa. Mabuilders akabva kwandiri ezo ndona babatanya vakarova imba iyi. These are my builders guys. Saka kana muda kuvakirwa imba yenyu ndibatei tinouya. Saka pandana kutenderera ndichikuradzai kuti ndo mabudiro yakazoita imba iyaiya chitenderera muchazona mukati zvakare. Mavhidhiyo ari mastage nemastage akasiyana siyana, because apapa taida kunoita zvokuti vanhu vazvo vanga vachiita zvekuchizera mumadziro vachisa mapaipi avo ichi magetsi. Actually client yangu payakanga achinditaura kuti ndoda kuti peswe magetsi, inini personally nekudhirana navazvo kwananga ndagara ndichiita ndakandati no vazvo kune maplugs avo like mazona vanhu vazhinji anotaura kuti can you give us the plug, can you give us the plug. Inangu handizozi kuti zvezvichirevei, but I think zvezvireva kuti mukoto wokuti zvowanirwa kopi ndova ndatova kuti if you want vanogona kubatsirai kuti tinge tichiinda kuva takambotengawo zvinhu zvangu personally zvandaishanda pamagetsi ekuside kwangu ini paprivate personal project yangu, ndikati kuri affordable kwavakamboinda neni, but handipazi kuti ndopasvika sei. Ndobva client yatoti trust ndobva taenda navazhoo vaya ndobva tatodi tawana material yedu yese aikwanisa kupinda mukamota kangu kered kamunoziva kanitsonso. Mapaipi anga akareba yese ndobva client yangu yati no hatizokuti munotsara nemapurisa road tinozodii tinotengera from Gokwe town. Ndo zvakabva zvaitika, ndobva zvimwe zvinhu zvese zvitokotoko zvaidiwa pastage iyi taenda kunokwanisa kudi kunozvipechesa marare. Ndobva tauya nanavazvo apo tatakutarisa kuti septic tank redu rakabuda zvakanaka nesockaware rakaiswa mastones mukatiwo mese. Munhu wandinayo ndiplumber, saka ndo wandaitsanangura kuti sockaware redu rakabuda zvakanaka here neseptic redu bhato approvawo zvakare kuti no ndokunotofanira kunge kwakayagara, because ndo kumba iri kwakaita kumusoro, then uku kune septic ramuri kuona nesockaware ndokwakaita kuri slope kwachoni, saka raikwanisa kuti riende kumusoro kweimba kwamatanga kuchiona nichibva nako. Zvasa it's impossible, handimozviona plus ndo kune toilet kuseri kwacho ikokoko, so ndo kwakakapegwa. Saka tatangoonesana tichingotaurawo nezvimwe thingi zvakangosiyana siyana zvataitaura. Then tichiri ipapa I remember ngirikini dzimba mazano vanhu vakuita makicheni anenge akatakara kuti kure nematoilets, so akabva akati inanga andirecommenda personally on my personal project achiti itai sockaware rekitchen rega risanobatana nesockaware rinonobatana nekutoilet, especially kana imba ichinyanya kutenderera panhau dzeplumbing. Ndo marecommendations anga akundiudzawo ndikati no that's fine semunhu unoshandawo obviously mumaofisi because ndo basa rakewo zvakare. It's a recommendation yaakatitira akati tinogona kuzokuchipirewo zvakare, which is good.
saka ni right ndakudzokera panhau yekuti meti yedu saka uyu plumber wedu watanga achishanda naye ndobva aita bhizi. Unoza zvinoitika muconstruction zvinhu zvakawanda zvinoitika shuwa. Unogona kupromiswa nemunhu kuti hatosangana mangwana tosangana mangwana, but mangwana asvika munhu anogona kukudzimira foni. Construction hakuna zvaunokwanisa kumuita futi munhu iye. Saka iwewe semunhu anenge atumwawo neclient panzvimbo unofanira kuita plan B and plan C. Saka ndinofanira kuita plan C yedu neplan B. Ndikati kune client yangu munhu wandiri kuziva mumwe anoitawo zveplumbing ndakadai uye ndakamuona achita futi pamba paland road achiisa mawashing machine achiita sei. Saka if you want tinogona kuconnectai naye ndobva client yedu ati no it's fine ndoita sei ndinomuda munhu wacho iyeye. Ndikati that's fine. Ndobva vatouya vakavata vachishanda vanhu ivavava usiku hwese vakatouya nemwe wacho then zvinhu zvacho bva tatozvitengera zvese mugokwe town. Ndimo matakatengera most of the people vanenge vachifunga kuti mugokwe town makasara zvinhu zvose izvo zvakatozvitenga mugokwe town. I think kune mashops akangowanda anoita zveplumbing anoita zvemaelectronics hobho masemende machii zvese right. So now apo tata kuchifamba chida kunoonesana mukati kuti tizoti mapipe avo achashanda sei. By the way this house iri kuiswa giza. Pane zvimwe futi zvinhu zvandakadzidza pakudraft nemaclients. Munoziva kana ukaramba uchishanda nevanhu vakasiyana siyana kuonesana neclient muchibvunzana before munhu aita zvaada kuita ochuza ndoda kuita zvakati kana kuti handidi kuita zvakati zvinhu zvakanaka zvakare right. So apa ndanda kuda kuchindohwisisa kuti plumbing yavo ichafamba sei. Pakuonesana plumber pane zvimwe zvaakabva azoona kuti no mawindow emukitchen umu haisi problem obviously yevanhu vanenge vakavaka. Iproblem yekuti maybe panenge pakadrowo plan munhu anenge akadrowa anenge akaisa window serororo. So plumber akauya akati no that window harifaniri kunge rakadero rofanira kukwira mudenga because uyu paplani pedu isusu initially mukuona pari kubatwa naplumber ndopa pakanzi pari kuiswa chisingi. So ndokuchibva azoti pamutemo zvavo weplumbing handisi kuti zvinhu zviri wrong izvi vanhu vari kuteerera vanowanzoti singi ngaiinangane newindow nekuti papa kunangana stove ndio inganangana newindow then kini zvematepi ndobva zvanangana nemadziro. Saka thinki pakangoitwa kakupesanisa pakadrowa chiplan but zvese izvo zvomuchazozvona kuti zvakazogadziriswa zvazvo kumberi because vanhu vanovaka vanenge vachingoteedzera zviri paplan. Saka takaonesana zvese neclient ndo zviripo uye plumber akaita recommendation nekuti no ngatiitei so ndo zvataidiscasa apo hamozviona. Vazvowo muri kutovaona vakutopinda muworksuit mavo vazvowo vakaya zvakare kuzoita chisering yavo vachiisa mapaipi mudenga nemumadziro avo vachikonekta. Vazvowo ndobva vatouyawo vakati inini magetsa stove yangu inoenda pakadai hamozviona. So zvakatoma ndiconfuse ipapo kuti kozvi kufamba sei. Kati no ngativhure plan tione kuti stove kuenda papi singi kuenda papi. Ndo patakabva tadiscasa tichiti 3 tikaona kuti pakangoitwa akakupesana then apo pamuri kuona apapo plumber ari kutsanangura kuti sokaway iro ngariite rinouya rakanangana nepawindow apo rinongoshandawo richingosevha chikitchen. Akati kutira kuti mapaipi asazoramba achitendera kunobuda kuseri kuya kuna ndichikutaridzai kune septic tank. Then ndobva atozotarira futi kuti izvi zvinogona kutozosevha let's say in future paita kana kuti kakubhuloka kana kuti kakudii kwakanganisika kumatoilets uko iyi kitchen haimbofi yakaafektiwa because inongona nesoka yawo yayo ingori 1 iyoyo chete. Saka ndo zvaairekomenda ende akati mapaipi achoni munenge makutoa mapaipi mashoma. Kati okay that's fine. Ndo patataura neclient yedu kuti taionesa kuti ndo zviripo. Saka ndo zvimwe zvinhu zvandakadza kuti communication nemaclients chinhu chakakosha kazhinji kachoni. But manje mukushanda kwedu isusu kwatinoita kune vamwe vanhu vekuti unogona kushanda navo but anogona kusada kucommunicata newe oita zvinhu
zvemumusoro make iye zvamusina kutaurirana. Ipapo ndo era hombe yandakadzidza ndinoona inoita vanhu vazhinji. Ende I think mukushanda kwangu nemabuilders edu nevamwe vanhu vandoshanda navo vandajera kugara ndichishanda navo ndinotovaudza kuti shamwarika, don't make decisions without telling me, because if you make your own decisions uchiti iwe apapa ndo chinoita apapa, that will affect me. Inini ndikaaffectika zvoroti client yangu iyo nditi ndinofanira kunge ndichiitsanangurira kuti zvinhu zvachinjwa nekuda kwakati iyewo client wotenderana zvokuti ndazvichinja kana kuti kwete. Saka kazhinji ere ndakaona inoitika mukushanda nevanhu vakasiyana siyana, they make decisions on their selves, ona kuti on their team yakati by themselves, handizo ichirungu ichi vanhu vamwari. Saka ndo area hombe yandakanotisa inoita vanhu vazhinji kuconstruction kwandakaona uku. Munhu unogona toona atoita chimwe chinhu chokutoti unototi naye Mwari weJehovha wehondo, tanga taurirana kuti uite izvi zvinguvai, munokudza kuti ndo zvazvofanira kuita. Aiwa, zvazvifanira kudero, unotanga wadi wauya kwandiri. Ndopa pano chero unonetsa, asi nesingatonetsi ndida kuti tunchi musanetsana nechi nemunhu neatipo basa amozviona manje. Ndo zvinoitika kazhinji kachoni. Saka apa tata kutotaurawo nehama yechi yeclient tichimuonesa kuti zvinoda kuitwa ndezvizvi kuti ramangwana usazoti mimi vanhu vakauya naSharon vakatanga kuita zvavanoda vakadai. Saka kazhinji kacho kana ticha maprojects tinowanzo kuda kukoshesa futi hama yemunhu watiri kushanda naye. Zvinhu zvatakadzidzawo zvakare izvizvo, kukoshesa hama yemunhu atiri kuitira basa chinhu chakanaka. Even hama yacho ikada kuzochinja zvinhu kuti handa kunzwa chakati kana kuti hamuna kunge manzisa kana kuti yangofungawo zvimwe zvinhu, izvo zvesinei nesu. But kazhinji kachoni when we are doing this project tinowanzoti hama ngaiuye toonesana toti ndizvo here, tawirirana here. Iwo kana uri kuonawo pari kuresvika taura kuitira kuti tionesane tifambe pamwe chete, kwete kuti kana tabva munhu ozoenda neseri ondoudza hama yake kuti vanhu vamwari, vanhu venyu vaya zvanga vachita vadai. Zvinowanikwa izvozvo, nganimozviona. Saka ndo zvamamuchiona apa painge uri nhau yekuti achingotsanangurana uchi panofanira kuenda chisoka chinonangana nechii kitchen, right? Saka apo motozviona kuti uyo weplumbing wacho wake wanoshanda naye anga atotanga kutochizira kumadziroko. Saka umo mutoilet manga atori umomo ndo manga ari, animozviona manje achichizera kati okay fine. Saka ndada kungotonzwa kuti make sure kuti zvinhu zvedu zvegiza zviya musazozvikangamwa. Saka ndada kuto inini manje ndiri munhu wekuti kana ndichita basa nevanhu, even chinhu ndisiri munhu wemagetsi, ndisina kudzidza zvemagetsi, even ndisina kudzidza zveplumbing, ndinotokuti explain to me kuti why wachuza kuisa chinhu apa ichi, sei uchisina kuzoitwa sei. Saka chikasaitwa so chinoitika apo munoona marume semabedroom atachipinda iyo passage yavo iyo. I think that day ndangoperekedzwa nasekuru Bena ndichazoti tichebvepi ipapo, then that's the toilet nebathroom yacho yakabatana iyoyo yamukuona iri kuitwa neumwe wacho plumber, vanga vari tuma plumber vanga vakatouya. Then I think that's another bedroom iro ramukuona rirapo. Avo ndivo vazhou manje avo vari apa mukutoona vavo vamudhirama ndebvedu kamwazha handimozviona. Haiwa baba vatorespect asingaiti apo vatotanga kuita sei kutochizirawo madziro kuti vagotanga kutawo zvinhu zvavo zvemagetsi. So normally tinowanzokuita like this because kuitira kuti plastering painozorohwa pepe idzi tambo dzose dzinenge dziri mumadziro, kwete kuti dzibude pashe. I think hazvina kunaka kuti tambo dzemagetsi dzobuda pashe. Saka kana tichovaka kazhinji kacho munhu ndine chogona tomubvunza kuti magetsi enyu aufa, next stage tikuita zvakati, next stage tikuita zvakati, right? Apo animozviona imba yedu yaplastiwa zvakare. So I think in the next video ndichazokuitai neda kuchikutsanangurai kuti because obviously pakapera roofing pakabva paya plumbing, bva paya veplastering vakabva vaya vakaplasta, obviously ndivana babatanya vakaplasta. Apa kwakusviba, saka hai zvinhu zvacho zvasikazvobabangwetawo bleri. Saka maburi ese amuri kuonayo muchazoona kuti takazomavhara sei. Akaiswa maaluminium nechikudza kuti mawindo akanzi ngaakwidzwe so that masingi anangane nepane window. Then apapa hazvichatombooneke because kwakwasviba ndosokawera chirakazeswa matombo
ndo zviripo. Plastering yedu yakabva yaitwa ikapera, hapana chaonekwa kwasviba, but client yedu hama dzake dzanga dzatopinda mumba kudhara because paka patikuitwa roofing papasati papadi pagare pakadero pasina vanhu. Saka next video ndakukuratidzai kuti chii chatakazoita after this plastering.